Sekuru, toda kuti munyatsokurondedzera zvafamba sei pazvatangira muri kubuda live paTV kuti tizosvika patiri pano nhasi tichiona mudzimai akamomoterwa nenyuchi. Chasi chekutanga muchatiudza pamwe zita renyu nekuti zvafamba sei kuti tisvike patiri pano nhasi sekuru. Maita zvakanaka. Ini ndonzi Sekuru Garwe. Ndinobva kuChivhu. Chakaita kuti ndiwe kwani kuna sekuru ndekuti ndakarima fodya yangu sekuru. Ndarima fodya yangu ndokuenda kunotengesa. Ndaenda kunotengesa kudaro. Mari yakabuda zvakarurama. Saka nguva yanga yapera kuti ndichidzokera kuChivhu papasina. Semunhu anomwa mutoriro ndokuindawo mubhawa. Ndogara imomo ndati zvino ndichawata kupi. Ndokuona mumwe mukadzi aiva imomo ndikati ko zviri sei angonditsonya mukadzi uyu. Kunditsonya kuya yachima ndangosvika kuti ndochiendawo kumba kwake ndinorara mangwana ndozuma ndienda kunoona mhuri kumusha. Takaenda kumba kwake zvechokwadi kunosvika kurara zvakarurama. Hapa chino ndakuchibuda ndoona handisina kana sendi kuti muhomwe mangu chimba ndachi zvino ndichaenda kumba ndonoti chii. Nemwaka wese wandakamisa nguva ndichirima fodya yangu. Mari yekuzotora fertilizer yomwe mwaka handisisina. Ndikati ikandiinde kwasekuru pamwanga nondipo hawo ruyamuro. Pamwe ndingaonawo mari yangu mbijana. Alright. Makauya muno kuzotengesa fodya zvarini uye makazotorana nemusikana zuva ramakatengesa fodya here kuti muzouya uye pamazofamba kuenda kwasekuru patazoona musikana amomoterwa nenyuchi kuzosvika patazofonerwawo tichisvika pano ndezvarini narini? Pane vhiki 3 zvaitika. Alright. Saka makabva kuChivhu muchiya kuno kuzotengesa fodya? Yes. Ichokwadi ichocho ndichitotengesa fodya yangu. Pandakazoti ndinodzokera ndikaona mota dzainda dzese magoneti musi wandakaita munyama kuti ndiende kuChivhu. Ndokuinda mubhawa ndokunomwa doro muya chimba ndati zvino ndichavata kupi kwakuma 11. Ndopandakaona mukadzi aiva imomo chimba ndachiti angonditsonya. Kusvika ipapo chimba ndazoenda kumba kwake kwakunorara. Kwachiedza ndikandichimukira ndichienda kumabhazi kuma 5. Chikwama handisina kana hamusina kana peni zvaro. Ndikachiti zvino ndichaita sei? Mwaka wese wandakashandisawo. Mari yacho yekuzotenga futi nomwe mwaka fertilizer hapasisina. Muri ndoneiti mari yainda kupi? Ndikachiti zviri nani hangu ndinoona hangu kwasekuru pamwe dambudziko rangu ringagona udzwa kuti mari yangu yakafamba sei. Zveshuwa ndakasvika mumba ndiinayo mari yake, mari yangu inini. Kutorara ndiinayo. Kuzoti kwaedza mangwana ndakazosvika hamusina mari. Ndikaneseka kuti chii chiri kumboitika. Ndosaka ndatoti inini ndimbonzwa kuti mari yangu yakafamba sei. Alright sekuru. Saka mudzimai ari kuratidza kuti ari kurumwa nenyuchi zvakaomarara. Zvichapera sei? Uye mari adzosa here zvichapera sei nekuti ari kurumwa sekuru? Zvokurumwa kwake hameno zviri kwaari nangu akafa nangu akadii akambobire mari yangu. Kana da kuti nyuzi murume ndadzose mari yangu. Ndozoenda kuna sekuru nyuchi dzomba dzachibviswa. Alright, ivo vari kukwanisa kutaura here ndimbotaura navo? Muri kwanisa kutaura here hama iguru? Vari kurumwa. Zvandiri kuona pano zvinoshamisa. Zvinoshamisa zvandiri kuona pano. Mudzimai akamomoterwa nenyuchi ari kurumwa zvakaomarara. Sekuru vari kuti vakauya kuzotengesawo zvirimwa zvavo fodya. Vakabirwa mari nemusikana wavangabva naye kubhawa ndiye ari pano. Munomba matiri muri kunzi mumba memusikana watinaye pano akamomoterwa nenyuchi. Anokuoneka nemufaro pano paChibanda Media. Mukomana anonzi Director Taps.